Right. And it on this. You order it. Right. You want to mask window? Don't you shoot in this wood to come off a mask? We're going to. Right. My fireman. Right. And it's not going to go up on We're going to. Right. You not Right. Right. Go now. We're going to. Let's go to second team and it's angry doing visa. Leisure center. Leisure center Pacific go bye bye. Ku speech kobo. Ndikwenza kumbiyela ndinakwandurumbuweni ndoenda kuponda kada izo. Nasi. Iwe, ufora ndisize kuti anzi mbira dziri komusi weSaturday. Musi wa 30. Nasinga. No, nasinga. Aiwa, explain yourself. Explain yourself. Pa leisure center. Chitsananguroti. Iwowe leisure center Ndikwenza kuti vanasangore dungwiza asi nasiri. Zvakazi Saturday. Musi wa 30. Chintaura kuti iwe uri kuendepi? Nai. Ndo zvakanyorwa aiwa saka nondodzo kangu ndozina musi wa30 chimbondi unekasonga cho vari kupisa vakuridza dzemapako chaidzo Hello. Change of plans shamwa rapa kaipanda batwa na maivani. Inogona kuenda iwe chigara to ibaba nzvimbo ipapo. Ibai ko havano face yako ndoizi.